Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai zvakangooma hazvo veduwe. Kana kuri kunziwo unenge wakakurira uri mazviri, you can come to my inbox and share with me your own side of the story. Nyaya iyi ndakaitumidzirwa ichibva kune vamwe vanzvadzi vedu. So vanzvadzi vedu ivo vanoti mwana wava mufundisi, inzwaiwo confession yavo iyo yavakanditumidzira. Hanzi mukoma makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu makaviga chitupa changu. I never thought kuti one day I would end up talking about these things by social media, but let me just tell you a story as to what happened when we were still growing up. Zvinhu zvekare zvichiri kuitika. So I've been quiet like for a very long time, even though I wanted to find someone whom I can share with, because we are a close-knit family. Most of our secrets no one even knows. Most of these people vanongoona mapastor votongoti, as long as you are a pastor, it means kuti you are a man of God, unenge uri righteous, holy, disciplined. And vanhu havatozvizivi kuti unokwanisa utori pastor like baba vangu ivo, he is a pastor weku AFM, and vanotaura nendimi, fire, anointing, and speaks of great revival. But in secret baba vangu ivo vanototevedzera nzira dzechivanhu. Baba vangu vakatomboita zvekung'anga mukoma, vaitopota vachitobuda vachienda vachinobatsira vanhu. Apa vaizviita zvose izvi, but he was a pastor. Vaiti kana vachiparidza vainge vachikurudzira vanhu kuti vasazovaka makuva either ari makuva evabereki vavo kana kutoisa matombstone. My father used to say kuti it was something that was demonic, but izvozvo ndo zvataitoita semhuri. Pamba pedu mukoma painge patori neimwe room iyi pavakatanga kuivakisa vainge vachida kuvaka itori imba yematare, but vakazozviona manje kuti pamba pava mufundisi hazviite kuti pange pachizoita a thatched hut, saka vakazogumisidzira vazoita iri a gazebo like. But imomo ndo mainge mutori muimba yavaiitira imba yematare, but it was a gazebo, vachiita sekunge ndo patinongoita just a braai. So takabva tachizoenda kumusha kwedu kuMondoro, uko ndo kwavakabva vachizonovaka zvekare imwe imba yematare. Baba vangu mukomana ivo vanotoita zvekung'anga, especially my grandfather. Vaitonzi yainge itori mhondoro yaitotyiwa kuMondoro uko, vaitova munhu aitozivikanwa ende vainge vaine masimba. So from a very young age, kunyange tainge tiri vana vevafundisi, taitoziva kutoti chii chinonzi kurova guva. And I used to ask my father a lot of questions. Taiwanzo kuenda kumusha soon after Easter conference paya pekuti vanhu munenge muchangobva mukucelebrate Easter, and then that is when we used to go kumusha kuMondoro. Taitomboenda ikoko tonogara like 1 week, then tiriko ikoko mukoma pane zvakawanda zvaiitwa kumakuva, pachideketererwa doro rechivanhu richinwiwa, vanhu vachitamba ngoma nekuridza mbira. Kana baba vangu vaiti kana vapfeka dzematehwe vakatanga kukutambirai, vaitosvikirwa vototanga kutobatsira vanhu. Vazhinji vaitozviziva kuti baba vangu ivo vainge vachiita zvekurapa. Chinongondirwadza mukoma ndechekuti taizoti tadzoka kuHarare, then baba mukuzoparidza vainge vaine kakushora kavainge vachiita, vachiti zvose zvechivanhu zvine chekuita nechivanhu kana kuenda kumasowe havatokurudziri kuti vanhu vange vachienda kumasowe, vachiti munhu anoenda kumasowe akangofanana nemunhu anoenda kung'anga, nekuti vekumasowe vanoshandisa mvura. Saka munhu wose anoshandisa mvura pakurapa, it means kuti anenge achishandisa marine spirits. Yet ivo baba mukoma
vatori nemanjuzu ava ari pavari. Kune dzimwe mhondoro idzo dzinogara mumvura zvekuti kunyangwe munhu ari munhurume anenge atori nenjuzu idzodzo, kunyanya nyoka dziya dzinonzi nyoka dzemumvura. Yet ivo pakunoparidza vanenge vachiti marine spirits. I still remember one specific Sunday baba vangu vakaparidza mukoma about repentance and righteousness, apa vainge vakatodhakwa zvavo nedoro rechivanhu nekuti the previous night painge paine imwe n'anga iyo yakauya iri yekuZambia, saka kwainge kuine bira rainge richida kuzoitwa riri bira ren'anga muHarare. Saka n'anga iyoyo yakauya pamba pedu ndokubva vachizotanga kunwa zvavo doro rechivanhu ivo nababa vachisvuta fodya dzavo. Yet the following day taenda kuchurch, mukoma vakatanga kuparidza about the dangers of demonic altars. Vanhu vogoti votanga kuchema, ende ivo baba vangu handizivi kuti ndo mashandiro acho anoita mweya mutsvene here kana kuti what really goes on. Maybe nekuda kwekuti ivo sezvo vaine simba rakawanda, maybe ndokusaka vachikwanisa kuzodonhedza vanhu avo vavanenge vachinamatira, then zvobva zvachizonzi madhimoni. Ipapo handizivi kuti zvinokonzereswa nei. Saka the church was on fire musi wacho iwoyo, but that same evening at around 11 p.m. takamutswa mukoma namama ndokubva tachizobuda panze. Baba vangu nen'anga iya yekuZambia vainge vakatimirira panze, takabva tanzi tose taifanira kuti tinge tichizogezeswa nemimwe mishonga yainge yakazanganiswa nemvura iri mumabhaketi. Takaita queue tikagezeswa tose, and then ndokubva tachizoendeswa kuya kwandati chainge chakangoita chigazebo chiri normal, but ndo mavaiitira matare imomo mukoma. Takazobva kuda kuma 1 kana kuti kuma 2 a.m. vangori busy chete, vainge vakagarwa vachitiudza zvakawanda pamusoro pedzinza redu. So izvi ndo zvandakakurawo ndichiona zvichiitika mumhuri yekwedu, but vanhu vazhinji havatozvizivi. Iko zvino hangu I am in the United Kingdom and I always go back home mukoma. Patinoenda kumba nahabi, iye habi akazotozviziva kuti semhuri sedzinza ndo zvatinotoita. Hongu akaroora mwana wava mufundisi, but he was shocked to know kuti this is the family tradition that we practice behind everyone's back, and to us it is very normal. Tinoenda kumondoro totonodeketerera tisati tatodzoka kuno kuUK, tinotoenda pamakuva ana sekuru nana gogo tototanga kutodeketerera tichitoti chitarisaiwo vana venyu tava kuenda kumangerengere tichinotsvaka raramo, musazotifuratira. Mukomanachi, the way that our family is so blessed. Kuchechi vanhu vanotongofungidzira kuti inyasha dzaMwari, so it always confuses me kuti is there a balance between God neizvi zvevadzimu? Kana mukaposta nyaya yangu ndisivhiseiwo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Yo vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, pakaipa hanzi baba vanorarama a double life, uku ndipasta uku isvikiro in secret. Yo kutoenda vanhu vachinomwaya bute pamakuva emadzisekuru nemadzimbuya kuti tichengetei tava kudzokera kumheri. Saka tivhurireiwo nzira dzedu. But kuchechi baba hanzi vanenge vachiparidza vachiti madhimoni. Sei zvichinzi vanhu vanoenda kumasowe ivo vanoita zvemamarine spirits? Kana kuine munhu ane ruzivo, can you come to my inbox mumboedzawo kutibatsira kuti tinzwisise, nekuti nyaya iyoyo ndakamboinzwa zvekare kuti vanhu vanoenda kumasowe vanoita zvemamarine spirits because vanoshandisa mvura. Can you come to my inbox and share with me what you know? Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndinoda kureurura kuti
ndakakanganisa boss vangu ndichivashandisira mishonga because ndainge ndiine tarisiro yekuti vainge vachazoroora mwana wangu. Zvinhu izvi pazvakaitika mukoma ndainge ndiine 42, iko zvino ndava ne53 years. Saka ndainge ndiine mwana wangu uyo ainge akafoira chikoro, ndokubva achizotanga kupota achindibatsira kubasa. Saka ndaiona matauriro avainge vachiita vanhu ava vari vaviri kuti vanenge vanodanana chete. Ndakazobvunza mwana akanditi ainge akapfimbwa nabhosi vangu. Saka bhosi vangu ava dambudziko rainge riripo nderekuti vainge vaine mukadzi, vakabva vachizoenda paseparation. Ini ndakabva ndachizoona sekunge wainge uri mukana, asi chandainge ndisina kuziva ndechekuti bhosi vangu ava vainge vakaromba, ende munhu akaromba haashandisirwi mushonga nekuti zvinhu zviya zvinenge zvakamuchengetedza. Zvadaro ndakabva ndachizofamba ndichida kuti vange vachizoroora mwana wangu. Mushure mekunge ndatanga kuvashandisira mushonga, n'anga yaindibatsira yakatondiudza kuti munhu uyu siyana naye, kana kuri kunzi anongofambidzana nemwana wako ngazvingogumira ipapo pakuti vanongofambidzana, usatarisira zvakawanda. Ini ndainge ndava kutoona sekunge ndiko kwainge kuri kutobudirira kwedu inini, mwana wangu nemhuri yose, kana kuri kunzi ainge achazoroorwa nemurume wandainge ndichishandira. Ndakawedzera mukoma mishonga, ndakaenda kune imwe n'anga iyo yakandibatsira, ndikaiudza kuti ndainge ndiine imwe n'anga yainge yakambondibatsira, but n'anga iyi yainge ichida mari yakawanda. Sekuru vaya vakabva vachizoti neniwo mari ndinoida, asi zvatichaita ndezvekuti uchange uchizondipa mari pashoma pashoma. Ndokubva ndachizotanga kuvabhadhara. Saka vakandipa rimwe ruva iro ravakati ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda kumba kwemurungu, then ndobva ndachizonodyara ruva iro ravainge vandipa. Ndakaita saizvozvo mukoma, ndokubva ndachizonodyara ruva riya iro randaipota ndichidiridzira. Ndaitanga ndaridiridzira neweti yangu iyo yandaitobva nayo kumba ndakaiisa muchigubhu, then after that ndobva ndachizodiridza zvangu nemvura iri normal. Ndichiita zvose izvi ndainge ndisingatozivi kuti zvinhu zvandainge ndichiita ndainge ndava kutorwa nezvikwambo zvemurume wandainge ndichishandira, zvogoti zvotanga kunetsana neni. Saka iniwo ndakafungidzira kuti maybe painge paine umwe munhu ainge achirwa neupenyu hwangu. Mukomana she ndakaramba ndichidzokera kune n'anga iya ichingondipa mishonga. Kudzamara mukoma ndazokuvadza mwana wangu. Mwana wangu mukoma akarohwa nezvinhu ndakatarisa, akatanga kupupuma furo mumuromo, ndokubva achizotanga kudya achizvitsenga-tsenga rurimi rwake. Ndokutofa kwaakaita ikoko mukoma. Tiri munzira tichimhanya naye tichienda kuchipatara naye, iye ainge ari bhizi achizvitsenga-tsenga rurimi rwake. Zvainge zvichityisa mukoma zvaaiita, kana kutarisika ainge asingatarisiki. Ndiyowo secret yangu iyo yandiinayo mukomanashe. Vanhu ngatisachiva upfumi hwevamwe vanhu hwekuti tinenge tisingazivi kuti vanhu ivavo upfumi hwavo vanenge vakawana kupi. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu hanzi ngatisachiva upfumi hwevanhu hwatinenge tisingazivi kuti vanhu ivavo vakawana kupi upfumi hwavanenge vainahwo. Pakaipa hanzi ndaisatozviziva kuti ndainge ndiri bhizi ndichitorwa nezvikwambo zveuyo wandaifungidzira kuti achazova mukuwasha wangu. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndakambopotsa ndaisirwa
poison nebest friend yangu mukoma. Zvakaitika ndezvekudai, tainge tichishanda pane rimwe prazi nebest friend yangu, taipfurirana kuita musikanzwa. Tose tiri vaviri tainge tiine maboyfriends even though tainge takaroorwa. Ndokusaka ndisina kuzoudza murume wangu, nekuti ndaitotya kuti kana ndikaudza murume then it means kuti ndinenge ndava kufanira kuti ndinge ndichizomuudza chikonzero chainge chakonzera kuti friend yangu, munhu wandaiwirirana naye, uyo aitoita sekunge she was my sister, ange achizondiisira mushonga muchikafu. Mukoma zvakaitika nefriend yangu, takabva tachizotorerana varume. Ndainge ndiine umwe murume uyo wandainge ndichidanana naye, nemurume uyu taidanana mukoma kutorevesa. Saka iyewo akabva achizopfimbwa naye murume uyu. Apfimbwa nemurume uyu, iye ava kuregedza kundiudza kuti ainge apfimbwa nemunhu wangu. Mukoma kwava kuchizotanga kudanana. Saka ndopakabva pachizobva grudge ipapo. Ndikati asi nhaiwe, ko unogopfimbwa nemurume wangu, wapfimbwa nemunhu wangu, then wobva uchizotanga kudanana naye. Takatukana mukoma. Vanhu vazhinji vakationa tichirovana vakafungidzira kuti zvimwe kuda dzainge dzingoriwo nyaya dzepabasa, sezvo tainge tichishanda mushedhi panguva yacho iyoyo. Saka takatorovana mukoma pamberi pevarungu, kana varungu vakatomboedza kuda kutibata but vaisatoziva kuti tainge tiri busy tichiroverana boyfriend. So then akabva achizondiisira mushonga mukoma kuti ndinge ndichizoziva kuti ainge andiisira mushonga. Friend yangu ndakamuona achipinda mune chimwe chirumu umo maigara mishonga yakasiyana siyana. Ndokubva achizobuda akabata chimwe chibhodhoro chainge chiine mushonga. This was after tabva mukunetsana. Saka ndakangosuspekta kuti no man, munhu uyu anenge ane zvaari kuda kuita. Saka handina kuzodya chikafu chiya. Ndakataura neumwe mukomana wandainge ndichidanana naye, aishandawo paprazi ipapo. Ndikamuudza kuti ndainge ndichida kuti anditengere mafresh chips. Akabva anditengera mafresh chips nedrink. Ndo zvandakadya musi wacho iwoyo. Usiku mukoma takazoti tadzokera kulocation kwatainge tichigara, ndakabva ndachizotora sadza riya ndokubva ndachizokandira imbwa dzepa next door dzikadya mukoma, dzikamuka dzakafa dzose. Hakuna akazviziva kuti ndini ndainge ndadzikandira masadza aya awo adzakadya. Ndikatoziva kuti friend yangu iye ainge akandiisira poison. Ndo zvakaitika izvi mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu mondizivisawo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Iniwo ndakadzidza kuti friend yako is only your friend kana kuri kunzi munenge musati matorerana maboyfriends. Mukangotorerana maboyfriends zvinenge zvatovharana, munenge musisiri mafriends. When you post my story, please tell me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Saka zvitoriko zvekuti vanhu munenge muri mabest friends apa mese makaroorwa, munoita zvemaboyfriend, moisirana poison nekuti munenge muchidanana nethe same boyfriend. Vanhu vanoshuta madrama kunze uko. Let us try to talk about it in the comment section.